Madzibaba makasimbe. Tinosimba makadi baba. Ewa zvibobozve kuti tu. Madzibaba, ndine mikudeso pane nyaya yandakanzwa yamakazoite mimi mhuri yenzi yakarara mumba yemuka iri panze. Ichokwadi. Zvino zvakatoitika ere izvozvo Madzibaba? Ichokwadi akusi kunyepa. Ndine uya ndakaita padanda. Zvakafamba sei? Vanhu vakanga vakagadzirwa vanga vakaiswa mupo wechikwambo pakati pemusha wavo. Saka vanhu ava vakandotsvaga vakandiwanawo pavakandiwana. Vakawana kupi? Vakandiwana paGurumudzi. Ndinoitwa Madzibaba Isaccah akandiwanika paGurumudzi. Saka vanhu ava vakanga vakaroyiwa semhuri. Zvaburikidza mukufa kwevanhu, vanhu vachifa zvisatsanangurwa mumusha. Saka vakauyawo vapawo matare avo, vandaenda mukati morudzi rwomusha kwavo. Dambudziko guru rainyanya kunetsa nderekuti vana vasikana vanga vasiri kuroorwa, vana vakomana vanga vasiri kuenda mumabasa. Uyezve vaiti kana vakarara mumba vaiwanika vari panze, vakarara mumba vaiwanika vari panze. Saka naiyoyo vaiti vakanga vatenderera kuti vagadzirise nyaya iyoyo. Ndo zvakaitika. Right, ngapambaipa. Because ndaona video imwe ndasangana nayo. Ndo pamaichoita muna macho zvere. Ndakaenda navo mukati mesango. Mushure mokunge nauyo ichinge yatambudza ichinge yanetsa, ndakakumbira kumasabhuku vakanditendedza, ndikaita zvandakaita, ndikaenda navo mukati mesango, ndikanogadzirisa nhau yacho mukati mesango imomo, kuda kuti ndaida kubvisa mweya wezvikwambo wakanga wakaiswa pakati peropa ravo, kuti ivo vagone kucheneswa. Vakatourayirwa baba vakafa, nedzimwe hama dzakafa, nevamwe vakoma nevanengina vakafa, zvakaraswa ifa zvisina chipapa kaipa. Saka Madzibaba ndiyotira nenguva yenyu, but mimi saka munobatsira zvakaita sei? Hakuna chisingabatsirike. Mwari kunoitwa zvose. Chandisingaite chete kudeura ropa. Ndinoita go back to sender kuda kuti munhu anodzokerwa nezvinhu zvake zvaanenge akabata. Munhu akauraya munhu naye anodzidzirwa nezvinhu zvake zvaakabata izvo ndozvinodzokera kwaari. Ore chitenda saka vandozongokubatia vanokubatia panhamba dzinoti chi? Ndibata panhamba dzangu dzinoti 0773 068 121. Ndodzokorora zvakare 0773 068 121. Ore chaiwo tichienda mecha basa Madzibaba. Udzai gogo vambomira kuchinja. Ndoda kuti vasvikire miri wavo. Gogo. Vambomira kuchinja. Vambomira kuchinja? Fambai vasikana, fambai vasikana. Gogo ngavawe kuno. Ndikudzokoroa. Hamuna kutotaka. Yaitonipo. Hembe dzese dzinofana kutota dzisidza nadzo. Taito.
muchitaura varoi wese womuno mudande wese ndoda kuti hakuna anogona kuzoroya mwana vana vangu kana nyange vasiri wemudande hakuna anoonozoroya vana vangu hakuna mushonga womudande kana womozambiki uchashanda ndakati vana vangu vararama vana vangu vagara zvakanaka nevarume vagara zvakanaka nevarume vavo musaseke inazviseka wese akabata mushonga werufu ngazvipanduke zvidzokere toda kurarama zvakanaka chitenderai kamwe chete mete dzukurirai chenda munochinja muye mukande hembe vambotendera kare endai sei hanze hembe ngadzvedze kandwe mugomba zvakabatwa nevabereki vedu kana vasiri vabereki zvese ngazviparadza ndaurarama zvakanaka kuvarume tisashandiswa kuti vakadzi nemhepo tiraramawo mune zvakanaka muvarume vedu vamwe tono vau tenderera kana chitotutu Itaiton. Ndoda kuroorwa, ndosara kusukurorwa, ndoda kuroorwa, andibvisire pfuma. Andione semukadzi. Nepo yekushandiswa musha medu ngaiparadzwe. Wese akabata mushonga musha medu ngadzokere kumuridzi. Ndoda kurarama zvakanaka. Murume andionewo semunhu andipewo pfuma. Ndigare zvakanaka. Tendera tonotaura mazita avanhu asiti. Petros, Rai, San, Sean, Corinne, Atmos.